Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini ndinoshandira umwe muIndia uyu ndakamubira watch yegold ndokubva ndazoipa imwe boyfriend yangu yandainge ndichidanana nayo. Unfortunately murume uyu akazoshayika. Inini ndiri mukadzi ane makore 26 years ekuberekwa, ndiri kugarawo muno muSouth Africa. Ndakazoroorwawo futi, but murume wandiri kugara naye iye haatozvizivi kuti kumashure uko kune zvimwe zvandakaita, and it resulted with someone dying mushure mekunge ndabira muIndia his golden watch. So mufirst wandainge ndichidanana naye iye ainge achishandira mumwe muNigeria aya vanoita zvekutenga magold coins, anything that is gold. So ndakabva ndazotaura naye ndikabva ndamubvunza kuti kana ndaikwanisa kupota ndichiba some of the jewelry that belonged to my boss aikwanisa here kuzoenda achinonditengesera kumunigerian wake. So ndakabva ndati so iye akabva ati painge pasitomborina kana problem. At that time ndainge nditori pakati pekutsvaka mari yekuti ndinge ndichizokwanisa kutora passport. So mukoma ndo pandakabva ndazowana mukana wekuti ndinge ndichizoba watch iyaya. Ndakati ndaiba watch iyi because yainge yatova nenguva ndichingoiona ichingoitwa sekunge chinhu chisina basa. Sometimes yaitombotambiswa nemwana because iye atori nema watch akawanda mukoma. So I just said kana watch iyi ndikaiba, since it is being used as a toy nemwana, maybe they will just think kuti mwana pane pamwe panzvimbo apo paakaisiya, we are still going to find it. But ndainge ndisingatozivi kuti maIndia vatoriwo nemishonga, but mishonga yavo yakasiyana nemishonga iyi yatinoziva. Ivo havaiti zvekuenda kun'anga kana kuita sei, vanongokushandisira maprayers avo awo ekuti kana vakakushandisira then kana uine chinhu chaunenge wakamubira then you are going to regret. So ndakabva ndazoba watch iyaya. Ndakati ndaba watch ndokubva ndatoiisa muhandbag rangu, then ndikabva ndazodzokera kulocation, even though ndichishanda stay in. Ndakati ndadzokera kulocation, I then went to my boyfriend's place ndokubva ndazomurakidza watch iyaya. Akabva ati it is fine, ndichaenda nayo mangwana. So akabva azoenda nayo kumunigerian wake, vakabva vachizotaurirana ndokubva achizopiwa mari yainge ichikwana iyo kuita 7,000. So mushure mekunge ndapiwa mari iyaya takabva tazodivhaidha mari, inini ndikatora 4 iye ndokubva atora 3. Since ndainge ndichida passport ndakabva ndati zvino mari yepassport haisati yakwana, ndopandakabva ndazoba zvekare mamwe manecklace maviri awo akazotengwa ari maviri kudaro ne10,000. So muIndia uyu akabva achizondibvunza akabva ati iwe tine mamwe manecklace edu maviri awo atiri kutsvaga, hauna kumbogara wakamaona here? Ndikabva ndati kwete, handina kana kumbogara ndakamaona manecklace iwawo. Saka zvewatch nanhasi uno havatozvizivi kutoti watch ndini ndakaiba. So akabva azotora bhaibheri ravo akabva ati une shuwa here kuti hauna kana kumbogara wakatibira anything? Ndikabva ndati no, handina kana chandakambokubirai, and I swear with my mother's life kuti handina kumbogara ndakaba ini. So akabva azonditi I want you to hold this book. Ndokubva ndazobata bhaibheri riya ndokubva anditi I want you to swear upon it. Ndikabva ndati zveshuwa handina kumbogara ndakaba manecklace iwawo maviri. So mushure mekunge andiitisa mhiko dzaakandiitisa, then boyfriend yangu ndopaakabva azongotanga kurwara. Mukoma akangorwara for only 1 week ndokubva atonzi ainge achifanira kuti ange achienda kumusha, then akati achingonosvika kumusha ndokubva atoshayika. Mushure mekunge ashayika mukoma ndakangomurota kahwani. Ndakamurota ainge akabata watch yegold uye zvekare ainge akabata manecklace aya maviri achichema achingochema achirakidza kuti kwacho kwaainge abva kunzvimbo ikoko ainge achishungurudziwa kuti ange achiuya kuzondirakidza kuti kuba kwatainge takaita zvinhu zviya ndo kwainge kwakakonzeresa kuti ange achizofa. So kubva ipapo kusvika pari zvino handina kuzomurota zvekare. So iniwo ndiri munhu wekuti ndinoendawo kumasowe. So pane pamwe pandakambopiwa chiprofita chekuti muIndia wamunoshandira imimi
akatokusungirai chiraramo chenyu. Ndikabva ndanzi namadzimai vaya ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoreurura. Manje mukoma kuti ndinge ndichireurura ini handikwanisi. Madzimai vaya ndakabva ndavaudza kuti zveshuwa muIndia wandinoshandira anokwanisa akaisa chituko pamusoro peupenyu hwangu mushure mekunge ndaba maitems awo andakamubira. Saka madzimai vaya vakabva vati ivo mumweya vakaudzwa kuti there is no need yekuti vange vachizondivakira munamato nekuti mine is an open case. All that I need to do is to go back to my boss ndobva ndanoconfessa. Hanzi the moment that I am going to confess, izvo zvekuzoti achandisungisa achaita sei, hanzi hazvina kana basa. Iye akangonditira mhiko idzodzo dzekuti as long as I do not confess to him, I will only be able to live my life as long as I will be working for him, sort of like a slave. And ichokwadi mukoma, ndinokwanisa kuti kana ndichibva mukunotambira paya because ndinopiwa 4,600 rands a month, but kubva ipapo pakashayika boyfriend yangu uyu kusvika parizvino mukoma yangu mari ndinotombozvibvunza kuti why is it ndichita sekunge munhu asingashandi ko ini, nekuda kwekuti mari yangu inongoita sekunge inongotorwa nemhepo yangu, mari inoita sekunge inongotorwa nemhepo. So ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Inini mukoma ndinoitawo bonde nehanzvadzi yangu. Saka hanzvadzi yangu ane nguva dzimwe dzekuti anoita sekunge munhu anopenga, then anoti kana achipenga kudaro ndipo pandinobva ndati ange achiunzwa kumba kuno kuHarare. Saka iye anogara kumusha nemudzimai wake nevana. So panguva iyoyo ndinobva ndati uyai naye kunomuroora, then kana vauya naye paya usiku ndinotomuka, but ndinomuka sort of like spiritually and physically, zvekuti pandinomuka paya ndinobva ndatofamba ndobva ndatoenda kwavanenge vakarara ndotonokera muroora, ndototi muroora muka, but iye manje anenge achingoita sekunge ari kurota, anongorota achidaidzwa nevamwe amainini vake. The reason as to why ndichipfeka amainini vake inhau yekuti handidi kuti iye ange achizozviziva kuti ndini ndiri kurara nemurume wake, uye zvekare kana ari kumba kwangu ndini ndinokonzeresa kuti ange achishaya hope kubatwa nemadzikirira. Ndinotomuka paya ndobva ndatoti muroora uya unge uchindivhurira door. Kana andivhurira door paya, then iye anobva atanga kubatwa nemadzikirira. Panguva iyoyo yaanenge achibatwa nemadzikirira, chaasingazivi ndechekuti inini ndinenge ndichitoita bonde, ndichitoona ndichitoita bonde physically, but zvinhu izvi zvinenge zvichiitika spiritually, ndichiita bonde nehanzvadzi yangu. So ndo mhiko dzangu idzodzo. Mukoma nashi inini ndakamboendawo kuSouth Africa ndisuve vamwe vaya vakatanga kuwana aya awo avanoti maZEP permits. Ndakaenda kuya mukoma ndokubva ndawanawo ZEP yangu. I think kuti mushure mekunge ndawana permit yangu ndakangoita almost 2 years isati yato expire ndokubva ndatodzoka kuno kuZim. At that time ndainge ndava kuitawo zvekuhodha hembe ndichitengesa, ndokubva ndazovhurawo maflea markets angu muHarare. Kusvika pari zvino mukoma ndine maboutiques akawanda uye zvekare nemashops. Saka pandainge ndichiri kuCape Town ikoko ndakamboita imwe nguva yekuti ndaiti kana ndikahodha zvandinenge ndahodha, then ndaibva ndazongoita munyama wekuti vanhu vaikwereta, vanhu vasingabhadhari, dzimwe nguva uchitorerwa hembe dziya dzaunenge wahodha nemapurisa since they were counterfeit goods. Ndopa ndakabva ndazotaura neumwe mukadzi ainge ari wekuZambia. So takazoti nerimwe gore akabva azoti I want to go with you to my country. So takabva tazoenda tose kuZambia. Takati tiriko kuZambia akabva azoti kwainge kuine imwe ng'anga iyo yaipota ichimubatsira mukunosimbisa business rake. Ndakabva ndaenda kuya ndakati ndaendawo kuya mukoma ndopa ndakabva ndazorombesewa, and ndainge ndisingatombozivi kuti zvinhu zvandainge ndichitoitiswa ipapo kwainge kuri kutorombesewa. Ndakapiwa kamwe kahari aka mukoma kanotogara mukitchen mangu as if it is just there for decoration, but muhari umu mukoma ndo mandinochengetera
masperms ehanzvadzi yangu apo pandinoti ndinoita bonde spiritually physically nehanzvadzi yangu, ndinongoti achingonorasira mbeu mandiri ndinobva ndatomhanya ndobva ndatoenda kukitchen. Izvi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita usiku. Ndinobva ndakatora kahari kaya, kana ndakatora kudaro ndinobva ndazotanga kumanikidzira urume uhwo hwaanenge asiya musikarudzi mangu, then urume ihwohwo mukoma ndo hunozoita kuti mabusinesses angu ange achifamba. Saka ndinongoti kana ndikaita bonde naye maybe 2 kana kuti 3 days anobva atoita right, but pagore anotofanira kutoti ange achitopenga 3 to 4 times each and every year. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we kuita bonde nehanzvadzi yako. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So confession yangu mukoma yakamira sekudai. Iniwo mukoma ndakazviitwa zvekuti unenge uine munhu waunenge uchidanana naye, but uchinodanana naye it will be because of love, uye zvekare unenge uchidawo mapepa ekuti unge uchikwanisawo kuzovawo nemapepa ekugara munyika imomo maunenge uchigara. So what I did mukoma nashi ndezvekudai, ndaipota ndichiuya kunoku kuGerman but as a visitor, then ndobva ndatanga kutsvakirwawo zvimabasa zvimapiece job nevamwewo vehukama. So I will do zvimabasa zvezvia until tazotaurawo neumwe ainge achitibatsira uyo akazoti kwatiri the only way that I could quickly get some papers, kana ndaikwanisa kuti ndinge ndichiwana munhu wandinenge ndichizodanana naye, then I'll get married to that person, ndaikwanisa kuzokasika kuwana mapepa. Ndikabva ndati zvino ndoita sei pano. So what I did mukoma nacho ndezvekuti ndakabva ndachizotanga kudanana nomumwe mudhara wechikuru ari murungu. So iye what he just wanted from me kutaura chokwadi was just someone who will take care of him. I knew kuti he was not like in love with me, but it was all about him, since he did not have a family, about him having someone to take care of him. Ndazotanga kudanana navo baba ava until when the time came for us to get married. Mkomanashi iye akabva ati, I am only going to marry you only under one condition. Ndikabva ndati what kind of a condition? Ndikati maybe ainge achida kuti ndinge ndichizomuitira mwana, in which I did not even have a problem at all. Zvino iye akabva achizoti kwandiri, iwewe kuti ndinge ndichikuroora, because once we are married officially, know kuti it will be very easy for you to have a citizenship in my country. So akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichidya tsvina yake. At first I thought kuti maybe it was some kind of a sick weird joke, but ndikabva ndatoona kuti munhu uyu he was that serious about it. Manashi takatombonetsana and then we were on separation, but pandakamboenda ndikanogara neimwe sister yangu, I could not even bring myself to tell him the truth. Ndakangoramba ndakanyarara, just pretending as if I was having a big fight ne boyfriend yangu. Mkomanashi I thought about it for nearly a month. Zvino mazuva angu akati ava kuda kunopera. That was when pandakangozvidza kuti ndazvipira. Then I texted him ndikati it is okay, I know that you are taking advantage of me. Iye ndokubva azonditextera back akabva ati we are all taking advantage of each other. So ndikamuudza kuti no, it's fine, I will do what you want me to do, then you are going to marry me, right? Akabva ati hell yes, I am going to marry you. So mkomanashi akabva anditi you wanted to make this thing to be very special. Ndokubva tazoenda kuhotel. Takati taenda kuhotel paya ndipo apo paakazoenda mubathroom, he was even embarrassed and ashamed of the things that he was about to make me to do. And ndakatoona kuti vanhu vazhinji ava vanozodyisa vakadzi vavanenge vachidanana navo tsvina, it's not like they do it because zvinhu zvekuti vanozvifarira, but I think kuti munhu wekuti anenge achida kungokukaurisa chete. That is what I think mukoma, because akati aita tsvina then akabva anditi you can go into the bath. Ndokubva ndaenda mutoilet muya
ndokubva ndatoona kutoti ainge atoitira tsvina pafloor, and then I had to eat the poop mukoma. Ndakadya tsvina yake murume uyu wandiri kugara naye. That was the price that I had to pay for me to be legal in this country where I am staying. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvimwe zvinoitika so zvinorwadza. Hanzi munhu akagara aona kuti utori desperate, anokupa mamwe mazi terms and conditions ekuti it is all about kukurwadzisa. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. I know kuti vanzvadzi you were laughing about it, but kutaura chokwadi, I think kuti you still have that trauma. It's not an easy thing kunzi unodya tsvina yeumwe munhu kuti ungowana mapepa munyika imomo maunenge uchigara. Yes, unokwanisa kungozvishingisa ungozviudza kuti there was nothing that I could do, but at the end of the day it leaves some trauma in you. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Iniwo ndauyawo pano ndichida kureurura kuti ndakamborohwa mari, ndakadyiwa mari nerimwe hure remuzvishavane. This was after tarova mari mukoma. Takarova mari noti zvekutamba. Saka hure iri ndainge ndakasangana naro mumazhowe. Rainge rakanaka, riine chivakashure uye rakatsvuka, and rakabva razondiudza iro richiti the reason as to why rainge richita zvekutengesa muviri, it was not because rainge richida, but it was because of a past. Akanditi iniwo ndakabatwa chibharo nababa vangu. Mushure mekunge ndabatwa chibharo nababa vangu ndokubva ndazotanga kushungurudziwa nastepmother, and achindiudza zvose izvi aibva atanga kuchema. Then ndikatoona kutoti munhu uyu nemanakiro ainge akaita ndainge ndichitofanira kutoti ndike ndichitomuita muroora waamai, even though ndainge ndiine mudzimai wangu nemukadzi avo vandainge even though ndainge ndiine mhuri yangu. So mukoma ndakabva ndachizotaura naye mukadzi uyu, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichizomuroora. Akabva ati painge pasitomborina kana problem, but akabva ati kuti nditotanga kutogara muHarare zvaizvezvi hazviiti. Iwewe tadii tambodzokera kuzvishavane, then wondibatsira kurongedza tobva tadzoka. Mukoma ndakabva ndapinda mumotikari paya. Apa ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo at that time, I think it was more than $2,300 yandaiva nayo. Ndisu uyo mukoma ndokubva tabva kumazowe takananga kuzvishavane. Atasvika kuya ndakapiwa love, but I think kuti ndine mimwe mishonga yandakashandisirwa, because aingoti pano nepapo andibikira tuzvikafu tunonaka. Munhu otoya otogara pamakumbo angu obva atanga kundidyisa. Ini ndaiti kana ndikada kumudyisa aibva ati mudumbu mangu muri kurwadza. Zvino taizoti kana tava kunorara paya, ende ndinowanzokuziva kuti vakadzi kana vachirwadziwa nemudumbu vanenge vasingadi bondi, but iye aizoti kana tava kunorara mysteriously she will be okay, tobva tatotanga kutoita bonde paya. Mukomana acho ndakanakidzwa neupenyu pandakazoona kuti zvishavane iri rough. The day when I opened my wallet ndikabva ndaona kuti ndainge ndatsarwa ne$50 pamari yose yandainge ndiinayo, kwainge kwangosara $50. Ndikabva ndamuudza kuti ndo mari yandainge ndiinayo, so what we were supposed to do is tainge tichitofanira kutoti tinge tichidzokera kuHarare. Mukomana acho akabva angonditi pa$50 iyoyo ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimupa 20. Kana ndamupa $20 ainge achida kuti ange achimhanya kumba kwasisi vake obva anotora like dzimwe hembe dzake dzaainge achiti ainge akadzisiya kumba kwasisi vake. Ini akatondisiya nditori busy mukoma ndichitorongedza zvimwe zvinhu mumotikari, but akabva ati zvimwe zvinhu tichangosiya, chingotora bhegi rangu rehembe. Then ndokubva ndatotanga kutoklina motikari paya ndichiti madam vari kuuya. Mukoma nashi kubva makuseni I think kuma 7
kuzonosvika kuma 4 pm ndo pandakabva ndatoona kutoti ya apa ndainge tatorwa chekuseri. Ndakamufonera mukoma ndokubva atotanga kutondituka paya, akabva ati iwewe nezvako handichadi. Ndakarwadziwa mukoma. It was a very painful journey that I had to take, driving from that place returning back to Harare. Chainge chondirwadza ndechekuti what was I going to tell my wife, because vamwe vangu vandainge ndakashanda navo I knew very well kutoti vainge vaine zvemadevelopment zvavainge vakatoita. Ndakasvika padheni mukoma ndiine 10 US. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakarohwa mari muzvishavane, hanzi akumana zvishavane musaijairira. Is it true? Do you come from zvishavane? If you do come from zvishavane, please come and tell me your own side of the story. Kana wakambodyiwawo mari muzvishavane, you can also come and tell me your side of the story. Sure, pa 2,300 US hanzi ndakazopinda mumba ndiine 10 US. Sure, pa 40,000 almost 40,000 rands, anditi more than 40,000 rands. Uzopinda mba wakabata 10 US wakabata 200 rands. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.